Tinokumbirawo muisende kuna Elder Paminda. So I want to wish everyone a happy Sabbath. Ndoda kuwisha munhu wese sabata rakanaka. And invite you to kneel with me as we open in prayer. Ndokukokai kuti tifugame tese apo tichavhura munamato. Dear loving God, Mwari wedu anotida, we thank you for the privilege of being able to gather together on this Sabbath day. Tinokutendai nesabata nekugona kuungana pamwe chete musi wesabata uno. We ask that your Holy Spirit be with us, Tokumbirawo kuti mweya mutsvene wenyu unge uinesu, that you would guide our hearts and our thoughts heavenward, kuti mutungamirire mwoyo yedu nepfungwa dzedu dziende kudenga. that you would put your words in the mouth of the speaker, Isai maoko enyu mumuromo wemunhu achataura, and that you would bless us. kuti mugotikomborerawo. In Jesus' name. Muzita raJesu. Amen. Amen. There'll now be a special item from Melania. Pachaita a special item kubva kuna Melania and Simba. Na Simba. All right. Happy Sabbath, everyone. We are going to sing a song, Hold Fast Till I Come. And it's 183, Christ in Song. I'm not sure in the Advent hymnal. So 183, Hold Fast Till I Come. Sweet promises given to all who believe. Behold, I come quickly, my own to receive. Hold fast till I come, the danger is great. Sleep tales to others. Be watchful and wait. Hold fast till I come. Sweet promise of heaven, the kingdom restored. To you shall be given. Come enter my joy. Sit down on my throne. God's crowns are in waiting. Hold fast till I come. We'll watch out to pray with spring bright. God comes to all others and to bring down down. We know that His name, but not the day, and the spring shows that summer is not far away. Hold fast till I come. Sweet promise of heaven, the kingdom restored. To you shall be given. Come enter my joy. Sit down on my throne. Bright crowns are in waiting. Hold fast till I come. Yes, this is our hope. Tis built on the way. The glorious appearing of desire of love, of promises of is to raise the sun. Behold, I come quickly. Hold fast till I come. Hold fast till I come. Sweet promise of heaven, the kingdom restored. To you shall be given. Come enter my joy. Sit down on my throne. Bright crowns are in waiting. Hold fast till
Amen. So I suppose I can begin directly. 1 second, I want to spotlight you. Okay. Do you want to share screen right from the start, or are you gonna start later with share screening? Yeah, I think I can start just later. Then we'll see. But you should be ready to set. Okay. Well, thank you all for being here, for the opportunity to present some of my views. Tinokutendai mese nekuva pano ndichipresentawo mimwe muono yangu. So hopefully it's going to be a good time for studying together. Ndinovimba kuti ichange iri nguva yakanaka yekudzidza pamwe chete. Just a quick couple of things that I wanted to say just before we start. Pane zvinhu zvandachida kutaura tisatanga. I'd like to make clear that it was never my intention to create any contention or division. Chizi chinangwa changu kuti tigadzire makwikwi kana mapatana. For the time and subject of the Sunday law. Panguva nechidzidzo cheSunday law. I will also like to clarify that I have given being the opportunity to present my studies. Kujekesa kuti ndakapiwawo mukana wekupresenta zvidzidzo zvangu. They have been presented in Spanish and Portuguese. Zvakadzidziswa muSpanish nemuPortuguese. So hopefully now it's going to be a great opportunity for the rest of you to know a little bit about it. Ndinoimba kuti vamwe vese muchaonawo mukana wekuzivawo nezvazvo. Now coming to our study. Touya pachidzidzo chedu. Why is Acts 27 so important for the subject of the Sunday law? Nemhaka yei Acts 27 iri important kuchidzidzo cheSunday law. It's good to remember that this story began when Elder Tess was inspired. Ichi chidzidzo chakatanga Elder Tess pavakafemerwa. She was inspired to look for the word midnight all through the Bible. Vakafemerwa kuti vatarise kuburikidza muBhaibheri I assume yese. she arrived to many different places. Midnight vakasvika panzvimbo dzakasiyana siyana. But specifically Acts 27 caught her attention. Asi Acts 27 ndimba ya27 yakabata attention yavo. And we know that it's basically where our midnight cry started. Tinoziva kuti ndo panotanga midnight cry yedu. That's why I would like to suggest that Acts 27 it's the midnight cry in a nutshell. Saka ndoda kusuggesta kuti Acts 27 imidnight cry muchidimbu. And verse 27 being the midnight cry itself. Acts 27 iri midnight cry pachezvayo. But the midnight cry for the sheep and not for any of the groups of people. Asi midnight cry yezvikepe kwete yemapoka evanhu. It is also verse 27 that speaks specifically about the timing of the Sunday law. Verse 27 ndo inotaura zviri specific nenyaya yetime yeSunday law. So it is my belief that if we are to know about the timing and the subject of the Sunday law, kunzwisisa nyaya yenguva inopiwa yeSunday law, our first point of reference should be Acts 27. Point of reference yedu yekutanga inofanira kunge iri Acts 27. Now let's lay the foundations for the waymarks of Acts 27. Ngatichiwaridzai hwaro hwemawaymark aActs 27. I know that we all know about Acts 27. Ndoziva kuti tese tinoziva nezvaActs 27. But I think there's still not enough clarity about what are the waymarks of this line.
asi ndofunga kuti hapana kujeka kwakanyanyisa kwekuti mawaymarks eline iri ambori api. So let's look at the waymarks of Acts 27. Saka ngatitarisei mumawaymarks aActs 27. We know that it is divided in two ships. Tinoziva kuti inopatsanurwa kuita zvikepe zviviri. And well, we know about the ship of Adramyttium. Tinoziva nezvechikepe cheAdramyttium. And we're going to draw its waymarks over here. Tichadrowa mawaymark ayo apa. It's basically 4 waymarks. Mawaymark mana. It would be the only line that we have Ndiro line rega that is ratinaro composed of 4 waymarks and not 5. rine mawaymark mana kwete mashanu. We sometimes call this line the 5th line. Dzimwe nguva tinodaidza tichiti line rechishanu. So we start with Caesarea, Sidon, Rinotanga paCaesarea, Cyprus, roenda paSidon, and Myra and Lycia. roenda paMyra yeLycia. And they respectively correspond to the following years, Anowirirana nemakore anotevera which is aya. 1989, the time of the end. Anova 1989, time of the end. Then we have the year 2001, Tova negore ra2001, 2021, toita 2021. and this is where we have to find out what it is. Apa ndo patinoda kunzwisa kuti ndepapi. So now we have the line of Alexandria. I mean, the ship of Alexandria. Tine chikepe cheAlexandria. And it will be the same waymarks Anenge ari mawaymarks akangofanana from the half onward. kubva pa So I'm half. going to just draw them here. Saka ndichangomadrowa pano apa. And we know, actually, I want to make a question. Do we know how we decide what are waymarks? Tinoziva here kuti tinodecida sei kuti mawaymarks chii. I was trying to understand how their test decided what is a waymark for the ship. Ndaida kunzwisisa kuti ivo elder test vakadecida sei kuti waymark rechikepe nderipi. And so I realized that there's 2 types of events that happen to the ship. Saka ndakaona kuti pane maevents maviri, mhando dzemaevents maviri Either the anoitika ship kuchikepe. stops, I'm going to use this symbol, Pamwe pacho chikepe chinomira, or the ship experience an event with wind. chikepe chinoexperiensa chiitiko chine mhepo mukati. So we will see that the ship stops in these 4 waymarks, Saka tichaona kuti chikepe chinomira pamawaymark mana aya atarwa and aya. now we're going to fill out what is before that corresponds to another dispensation. Tichazadzikisa zvimwe zvanga zviri kumashure zvinowirirana nedispensation riri kumashure. We know the ship came from Alexandria, Tinoziva kuti chikepe chakabva kunzvimbo yeAlexandria. the waymark of Myra and Lycia was transferred to 1844, Waymark yeLyra neLycia yakatransfera kuiswa pa1844. then we have Cnidus, Apo tinozoita Cnidus, Laceia, tozoita Lycia, we have the Euroclydon, toita Euroclydon. well, I'm going to call this the Midnight Cry, Ndichaidaidza kuti Midnight Cry and this is Shipwreck. yonzi shipwreck. So if we read the story carefully, Tikaverenga nyaya iyi we know that zviri the ship stopped at Alexandria. I mean, it's the beginning.
Tinoziva kuti chikepe chinomira paAlexandria ndo pachinotangira. It also stopped in at Myra and Lycia. Chomira zvakare paMyra yeLasia. But it never stopped in Cnidus. But kuCnidus hachina kumbomira. So it was actually, the ship was taken off course, as Elder Tess would put it. Chikepe chakaenda off course sekutaurwa kwazvinoitwa naElder Tess. It went off course. Chakaenda off course. For Adramyttian, all of these places were stops. Adramyttian nzvimbo dzese idzi chakamira. So now I would like to suggest that we have basically a chiasm over here. Saka tine chiasm iri panapa. It just allows us to see that it's methodologically correct. Ngotiratidza kuti methodology zviri correct. So having decided what are the waymarks of Acts 27, Saka decide here kuti mawaymarks aActs 27 ndeapi. I would like to suggest that the fifth line is basically the following. Ndoda kusuggesta kuti line rechi5 ndeerinotevera. It is composed by something that we already know, which is Boston, Rinogadzirwa nezvinhu Concord, zvatinotoziva zvinonzi Boston, Concord Exeter. neExeter. We can call this the shut door, Tinogona kuidaidza but it's basically chiti Boston as well. inovawo Boston zvakare. So now I will suggest that we have our Bibles open. Ndoti ngatichizarurai mabhaibheri edu. We're going to be going back and forth in Acts 27. Muna Acts 27 change chingokwidza nekudzika. Verse 27 of Acts 27 says, Verse 27. but when the Acts 14th 27 night, inoti. but when the 14th night was come, as we were driven up and down in Adria about midnight, the shipmen deemed that they drew near some country. Pakasvika usiku hwechi14 taakusvika panzvimbo yeAdria. Vakanga vakusvika pane imwe nzvimbo. In this verse, Elder Tess found all the elements that make this point the midnight cry. Muvhesi iyi Elder Tess vakawana ma-elements ese anoita kuti ive iri midnight Elements cry. such as the 14th night, Element yakaita sekunge usiku hwechi14, the very word midnight, vara rekuti midnight, and we can assume that the sailors, they cried land when they spotted it. tinogona kuasuma kuti vaifamba munyanza vakadaidzira vachiti So they never land said it, pavakaiona. but we know that's what sailors do. Havana kuzvitaura havo asi tinoziva kuti ndo zvinoitwa nevanofamba munyanza. I would like to suggest that verse 28, it's part of the midnight cry. Ndoda kusuggestawo zvakare kuti 28 ipati yemidnight cry. Verse 28 says, and sounded and founded 20 fathoms. And when they had gone a little further, they sounded again and founded 15 fathoms. 28 inoti pavakaridza vakaona kuti pane mafathom 20, vakazoridza zvakare vati fambei vakanzwa paane 15 mafathom. In this verse, we find another important element of an Exeter waymark. Muvhesi iyi tinoona futi imwe important element yewaymark Which is reExeter, the element of time. inova element yenguva. The sailors aren't really calculating time. Vari kufamba havasi kucalculata nguva chaizvo chaizvo. They are in fact calculating distance, or more precisely, depth. Vari kucalculata
distance. Asi kana achida kunyatsotaura gauge vari kutaura But in kuti summary, we can zvakadzika say sei. that in the literal, they calculated distance, Vakakalkulata distance, and in the spiritual, they calculated time. muspiritual vari kukalkulata time. So we have the 20 fathoms, Saka tine mafathom 20 which are equal to 1440 inches. are equal to 1440 mainch. And then later they sounded again and found it to be 1080. Vakazoridza zvakare vakaona ava 1080. Sorry, they found it to be 15 fathoms, which is 1080. Anova 15 mafathom avakaona ari 1080. So we know Elder Tess took these two numbers, added them up, and it came to 2520. Tinoziva kuti Elder Tess vakatora manamba aya vakaona achisvika iwo pa 2520. I'm not going to be talking about other waymarks prior to 2021. Handisi kuzotaura mamwe waymarks ari mumashure ma2021. But I want to say that Elder Tess, up until this verse, she gave us all that she was able to interpret about the spiritual. Asi ndoda kuti kusvikira pavhesi iri Elder Tess vakatipa zvese zvavaigona kuinterpreta zviri spiritual. If we look, for example, at the Euroclydon, Semenzaniso tikatarisa paEuroclydon, we know that it was 9/11. tinoziva kuti yairi 9/11. And I could go on with the other waymarks, Togona kuenda mberi going backwards. nemamwe mawaymark tichidzokera mashure. But about 2021, Asi taakuna na 2021 we don't really have yet the fulfillment of this verse. hatina kuona kuzadziswa chaiko chaiko kwevhesi iri. So the following, what I'm going to do, was actually shared to me by a friend. Saka zvinotevera zvandichaita izvi ndakatopiwawo neshamwari yangu. Back in 2020, Aaron Sen, Iko kuna 2020 Aaron Sen shared with me what I'm going to say. ndichatshare zvandakaudzwawo naAaron Sen. He probably explained it in different words back then. Akazvitsanangura hake pamwe nemamwe mazwi akasiyana kare ikoko. But the idea is the same. Asi pfungwa ndiyo imwe chete. And I'm going to try to defend that approach. Ndichazama kuda kutsigira approach iyoyo. So we have 20 fathoms and 15 fathoms. Saka tine mafathom 20, toita mafathom 15. We have to take, I would suggest that we would consider this symbolically. Izvi ndosugesta kuti tizvione ari masymbols. Before we do that, Tisati let's tadaro talk about verse 29 quickly. ngatimbomhanyai pavhesi 29 nekukasika. I would like to suggest that verse 29 belongs to also 2021. Ndoda kusugesta kuti zvakare vhesi 29 iripo pama 2021 apa. So let's read verse 29. It says, "Then fearing lest we should have fallen upon the rocks, they cast 4 anchors out of the stern and wished for the day." Iri kuti tichitya kuti taizodonha pamatombo takakanda zvakare maenka mana tikashuvira zuva. I wanted to read an Ellen White quote, 2 Ellen White quotes, Ndachida kuverenga maquotation maviri aEllen White. but just for time, we're going to skip them. Asi nekuda kwenguva tichangomajamba hedu. But be mindful that Ellen White,
she includes verse 27, 28, and 29 to only one paragraph. Rangarirai kuti Ellen White anounza verse 20 mavhesi matatu ataurwa aya anomaisa muparagraph rimwe chete. So that's why I say 27, 28, 29 are all the same waymark. Ndosaka ndati 27, 28, 29 ese ari muwaymark iri. So coming back to the fathoms, Saka todzoka kumafathom. if we consider symbolically Tikaconsider zvine masymbols that the sheep sounded the first time and it was 20 fathoms, kuti chikepe chakasaunda kekutanga uye aiva mafathom 20 and then 15, then akazoita it is 15. giving us a rate of how far was the island. Iri kutipa rate yekuti ko island yanga iri kure sei. And the rate is the measurement. Rate ndiyo measurement. So how closer they got to the island from the first measurement to the second. Saka tikamezha kekutanga toenda kechipiri vanenge vachiswedera paisland zvakadii. So we can obviously see that it was 5 fathoms. Saka tinobva taona kuti paiva nemafathom mashanu. So I would like to suggest that symbolically, Saka ndoda kusagesta kuti symbolically we can do the following. tinogona kuita zvinotevera. 2021 would be the first sounding, which is 20 fathoms. 2021 ndo painosoundwa kekutanga anova mafathom 20. And 0 fathoms would be the island. Kana 0 mafathom pane pasvika Which is paisland shipwreck. panova ndipo pashipwreck Just gonna call it Sunday law. yatichati Sunday law. So 15 fathoms would be the year 22. Saka 15 mafathom anenge ari gore Then the 2022. year 23 would be 10 fathoms. Gore 2023 oita 10 mafathom. Then the year 24 would be 5 fathoms. 2024 oita mafathom 5. And then obviously 0, just the island. Then 0 mafathom inenge vasvika paisland. So this here is just a, let's call it a theory. Ngatingoidaidza tichiti theory. So we will continue. Tichaenderera mberi. Let's make a quick jump from verse 29 to 41. Ngatichijamba isusu tobva pavhesi 29 toenda kuvhesi 41. In verse 29, they dropped 4 anchors. Muvhesi 29 vakadonhedza maanchor 4. If you look at the line, Ukatarisa line this is where I told you the waymarks are decided whether they stopped ndo pandakuudzai kuti mawaymark either ndo paya pavanomira or they experience something with the wind. kana kuti vane experience chine chekuita nemhepo. Not they, I should have said the ship. Rega ndisati ivo, rega nditi chikepe. So that's why I know 29 is still 2021. Ndosaka ndati 20 verse 29 iripo pa 2021. So let's read verse 29. Sangativerenge isu vhesi ya 29 And then we go to 41. tozoenda ku 41. 29 says, then fearing lest we should have fallen upon the rocks, they cast 4 anchors out of their stern and wished for the day. Verse 29 tichityika kuti taizodonhera pamatombo vakakanda maenka mana
akadzika tikashuvira zuva. Verse 41 says, and Verse- falling, no, not 41. I should have read 40. Verse 40 So I'm just going to read it from here. tichangoverenga kubva apa. And when they had taken up the anchors, they committed themselves into the sea and loosed the rudder bands and hoisted up the mainsail to the wind and made toward shore. Pavakanga vatora maenga vakazvikumikidza kunyanza, vakasunungura mabhenzi avaiva nawo vakamaisa kumainsail kumhepo, You can go read this in your akafambira kuenda time, kushore. Munogona kuzozviverenga yenyu munguva yenyu. but the same anchors that were dropped in verse 29 are then taken up in 41. Asi maenga akafanana akadonhedzwa muvhesi 29 ndiwo akazosumudzwa muvhesi 40. So let's try to think about the spiritual application of this. Tombotry kufunga kuti spiritual application yazvo ndeipi. What happened to the United States institution Chii chakaitika kuinstitution and yeUnited allow me to States? quickly clarify. Ndibvumidzei kujekesa The ship nekukasika. represents two institutions, we know that, Chikepe chinomirira mainstitution maviri tinozviziva. but we're going to be dealing with the application for the US institution. Tichadhila neapplication yeinstitution yeUSA, Not the SDA. kwete SDA. What happened in the year 2021 Mukore ra2021 chii chakaitika that kuAmerica was evident for the institution they were near the end? changa chiri evident kuinstitution kuti vanga vasvikoedera pedyo nemagumo. And according to verse 29, they almost crashed to the rocks. Verse 29 yati vakapotsa vadhumira pamatombo. We all know how the story of Acts 27 goes. Tinoziva kuti story yaActs 27 The island is the inofamba point in sei. the journey where the ship ends. Island ndio apo chikepe chinopedza rwendo rwacho, It ends in shipwreck. chinogumira mukupwanyika. This shipwreck marks the end of the institution of the USA as we know it. Shipwreck ndiyo kumagumo eUSA sekuziva kwatinoiita. It also marks the end of the sixth kingdom. Ndokupera kwekingdom yechi6. We also say that it marks the end of the democracy, of the American democracy. Tinoti zvakare ndokupera kwedemocracy yeAmerica. Yet shipwreck doesn't happen until verse 41. Asi shipwreck haiitiki kusvikira tazosvika verse 41. So as we read 40, they take up those anchors that were holding the ship. Saka patakaverenga verse 40 vakasumudza maenga aya akanga akabata chikepe. And 41 says, and falling into a place where two seas met, they ran the ship aground, which means they crashed it to the island. 41 yoti vachitevedza nzvimbo iyo inosangana nzizi mbiri, vakaita kuti chikepe chidhumire paground. And the fore part stuck fast and it remained immovable, but the hinder part was broken with the violence of the waves. Chakatsemukira, kumashure kwakazotsemukawo. I find it interesting that at the anga beginning of this akasimba. movement, the Sunday law was verse 41. Ndakaona zviri interesting kuti kutanga kwemovement ino yairi 41 Sunday law. Of course, I'm referring to Daniel 11:41. Ndikutaurawo Daniel 11 verse 41. But now towards the end, it's Acts 27:41 that marks the Sunday law again. Ezvinoita kumagumo Acts 27 verse 41 ndo iri kutaura magumo. But let's go back to 29. Ngatidzokerei ku 29.
I want to suggest that they almost or they could have crashed to the rocks in 29. Vakapotsa vadhumira kumatombo muvhesi 29. So I would like to argue that Acts 27 is saying that in 2021, Ndoda kuagiwa kuti Acts 27 iri kutaura kuti na 2021 the American institution almost lost their democracy. American institution yakapotsa yarasikirwa So that nedemocracy shipwreck could have happened in 2021. kuitira kuti shipwreck yakapotsa yaitika muna 2021. They delayed shipwreck for a while with the anchors. Vakadhileya shipwreck kwekanguvana nemaenka. We already read that it only happens in 41. Takazviona kuti zvaingogona kuitika 21. This was perfectly fulfilled by the events of January 6th and 7th of 2021. Izvi zvakafulfillwa nema-events aJanuary 6, 2021. That day, the world saw how an angry mob breached the United States Capitol. Apo nyika yakaona kuti vanhu vanga vakatsamwa vakanoputsa sei capital yeku-United States. Successfully interrupting the democratic process. Vakagona kuinterrupta vachibudirira process yedemocracy. Because that day Joe Biden's electoral votes were being certified. Nekuti ndo paya mavotes aBiden paaiva achicertifyiwa. Let's make a quick parenthesis about the importance of January 6th in the American Constitution and law. Ngatitariseiwo nekukasika kukosha kwakaita January 6 mutemo. According to the law, every January 6th after an election is the day of certification. January 6 yega yega kana vapedza maelection ndozuva ravanocertify. Congress can change the date if January 6th falls a Sunday or because of other reasons. Kana January 6 ichinge iri svondo, Congress inogona kushandura zuva racho kana pakaitawo dzimwe mhaka dzakangodaro. But that day, the certification is the last step. Asi zuva iroro kugadzwa kana kucertifyiwa ndo step yekupedzisira. That if it doesn't happen, America would not have a president. Kuti zvikasaitika America haizovi nepresident. I would like to go into the details, but we don't have time. Ndachida kupinda mumadetails asi hatina nguva. So far, I have provided a possible conclusion of what happened to the ship in 2021. Ndapa conclusion inogona kuvepo yekuti chii chakaitika muchikepe mugore ra2021. Sorry, I keep missing the symbols. What happens to the ship in verses 27 to 29? Kuti chii chakaitika muchikepe kumavhesi 27 kusvika 29. It is the year that the American democracy, they were sure they were near the end. Ndiro gore democracy yaAmerica vakava neshuwa kuti vaswedera pamagumo. But they dropped anchors to avoid the rocks. Asi vakadonhedza maenka kuti vaavoide matombo. And basically, the American democracy was able to survive for 4 more years. Democracy yaAmerica yakagona kusurviva kwemakore mamwe mana. Now, let's talk about the element of time. Ngatichitaurai nenyaya yenguva. We have an element of time in 2021. Tine element yenguva muna 2021. What could be then the element of time in 2021? Element yenguva muna 2021 yaigona ngeiri chii? We need to be consistent.
And this line is not talking about us. tivanange tiri consistent line iri harisi kutaura nezvedu. We are surely included. Tiri included hongu. We can have visibility about events regarding us. Tinogona kunge tichiziva maevents maererano nesu. But this story is about the sheep, not the people. Asi inyaya yezvikepe kwete vanhu. I would like to suggest that the element of time has to be found related to the institution and not us. Ndoda kusagesta kuti element yenguva inowanikwa kuchikepe kwete kwatiri. The institution doesn't have the Bible, prophetic numbers, prophetic lines. Institution haina bhaibheri, haina maprophetic numbers kana maprophetic lines. How then can the institution calculate time? Ko institution inocalculate time sei. There's an interview made to Hillary Clinton Pane interview yakaitwa kuna Hillary Clinton about 2 years ago. makore 3 apfuura. And she was asked, what could happen if Trump wins again? Akabvunzwa kunzi chichi chingaitika kana Trump akawina futi. She said, it would be the end of our democracy. Hanzi ndo magumo edemocracy yedu. This is not her personal view only. Haisi personal view yake chete. Virtually everyone in the Democratic Party think likewise. Vanhu vakawanda vari muDemocratic Party vanofunga saye. As well as some Republicans. Ndo zvakafanana nemamwe maRepublicans. Take Venezuela, for example, which is my home country. Totora kunyika yandinobva. In 1992, Hugo Chavez orchestrated a coup. 1982 Hugo Chavez akaita 1992. 1992 It's Hugo Chavez. Hugo Chavez. The coup failed. Aigona He kukundikana. spent time in Yale. When he got out, he ran for president in the election of 1998. Akazoenda kunoti aite president musarudzo ya1998. Some people warned that he would bring about a dictatorship. Vamwe vanhu vakati achaunza dictatorship. He finally won the election with his populist message. Akawina election nemessage yake yekuve populist. And guess what? We did lose our democracy. Takarasikirwa nedemocracy. That by now would have been one of the oldest democracies of South America. Ezvinenge tiri democracy yagara chaizvo muAmerica. The lesson is simple. Lesson yacho iri simple. If someone who tried to end democracy once Munhu akazama kupfudza democracy kekutanga and later becomes president, in our case Donald Trump, ozoita iye president, mukesi yedu ndiDonald Trump, he would end democracy. anopfudza democracy. My suggestion is that the institution calculated time Suggestion yangu ndeyekuti institution yakacalculate time. they calculated time in 2021 in the sense Vakacalculate in time that they knew that if Trump became president again, nekuti vaiziva kuti Trump akava president zvakare, it would be the end of their democracy. ndokune kuri kumagumo In kwedemocracy. other words, shipwreck. Nedzimwe nzira shipwreck. No other candidate could fulfill this requirement. Hapana imwe candidate yaizadzikisa requirement ino.
I'd like to argue that the calculation of time is strictly tied to Donald Trump. Ndoda kuargiwa kuti calculation yetime iri kunyanya kurerekera kutime yaDonald Trump. When the ship almost crashed with the rocks in verse 28, Verse 28, chikepe pachakapodza chadhumira pamatombo. it represents Donald Trump attempting to remain in power by force. Donald Trump akazama kuda kuramba akabatirira mumasimba neforce. Therefore, the institution knows that if he returns, it would be the end. Asi kuinstitution vanoziva kuti akadzoka ndo aizova magumo. No other candidate can fit this description. Hapana imwe candidate anogona kufita description iyi. Acts 27 predicts the return of Trump to the White House. Acts 27 inoti predictera kudzoka kwaDonald Trump kuWhite House. So the calculation of time takes place in 21. Saka calculation yetime inoitika mugore ra2021. And I'm arguing that the calculation is when Trump could return. Ndiri kupa argument yekuti calculation ndeyekuti Trump anogona kudzoka rini. Without being specific, Trump returns in January of 2025. Ndisingaiti hangu kuve specific, Trump anodzoka January 2025. So far I have provided 2 witnesses for the year 2025. Ndapa 2 witnesses egore ra2025. We have the fathoms, Tine mafathom, and we have the element of time. then tine element yenguva. That I just explained. Zvandabva kutsanangura. Now let's look at a third witness for the Sunday law or shipwreck to be 2025. Ngatitarisei element yechitatu yekuti shipwreck inge iriko 2025. Let's read Acts 27:29. Ngativerenge Acts 27:29. Just again. Then, fearing lest we should have fallen upon the rocks, they cast 4 anchors out of the stern and wished for the day. Verse 29. Tichitya kuti taizondonera pamatombo takakanda mafathom 4 tikashuvira zuva. I'm in quote 9 for translators. And we're going to read down what Ellen White has to say about this verse. Poverenga kupiko Ellen White anoti chii pamusoro pevhesi iri. This is in the book Life of Paul. Zviri unobva mubhuku unonzi Life of Paul, Life Sketches of Paul. They were now threatened by a new danger of having their ship driven upon the rock-bound coast. They immediately cast out 4 anchors, which was the only thing that could be done. All through the remaining hours of that day, they waited, knowing that any moment might be their last. The leak was constantly increasing, and the ship might sink at any time, even if the anchors held. Vakanzwa vari threatened nedanger yakanga iri pamberi. Chikepe chakadhiraivhwa chichiuya kumatombo. Ipapo vakakanda maenka avo 4. Ndiyo yaiva yega tariro yezvaigona kuitika. Kuburikidza mumaawa eusiku ese vakamirira vachiziva kuti at any moment yaigona kunge iri nguva yekupedzisira. Leak yakatanga kuwedzera. So if we can imagine the ship is in chikepe this way mark, chichivhinza, chikepe chaigona kunyura pane imwe nguva, asi maenka akachibata. Saka unogona kufunga pama waymark they aya could have fallen upon the rocks, vaigona kunge vakadonhera pamatombo, but they took a last-minute resource. asi vakatora last minute resource. And they dropped 4 anchors.
vakadonhedza maenka mana. So this is the 4 anchors. Saka aya ndo maenka We mana. now need to think, what is it that happens to the ship in 2021? Sorry, to the institution in 2021? Takufana kufunga manje kuti institution chii chinoitika kwairi mugore ra2021 That could represent the institution almost losing their democracy, institution yakapotsa yarasikirwa nedemocracy yayo, but they managed to do something to avoid it or to delay this end of their democracy. asi vakagona kuita chinhu kuti vaavoide kupera kwedemocracy ikoko. I want to emphasize something. Prophecy is saying that this takes place in 2021, Andoda kuemphasize chimwe chinhu. Prophecy iri kuti zvakaitika 2021 not in 2020. kwete muna 2020. If our waymark was 2020, Dei waymark redu ranga riri 2020, I would have no issues to say that these anchors that were dropped were just the election. handisina mhaka kuti maenka aya akadonhedzwa aingova election. Because essentially Trump was taking this country to shipwreck, Nekuti Trump aiendesa nyika iyi kushipwreck. but in 2020, he lost the election and Democrats took power again. Asi Trump akaruza maelection, mademocrats vakatora masimba zvakare. We could say this election really prevented the United States from losing their democracy. Election iyi yakapreventa America kubva pakurasikirwa kwayo kwayakaita But we need to be consistent because the parable is saying that it's 2021, not 2020. asi tofanira kunge tiri consistent nekuti parable iri kuti 2021 kwete 2020. That's why the rocks where the ship almost crashed onto Ndosaka matombo ayo chikepe chakapotsa chakapwanyikira paari. it's, as I suggested, the events of January 6th. Kwandiri sezvandasuggesta ndo maevents aJanuary 6. But they didn't crash to the rocks. Asi havana kudhumira pamatombo. They dropped the anchors to avoid that. Vakadonhedza maenka kuti vazviavoide. Well, if we look at the events of the next day, which is the 7th of January, Tikatarisa zviitiko zvezuva raizotevera waiva musi waJanuary 7. Congress was able to come back to the chamber Congress yakadzoka kumachambers and they finally certified Joe Biden and Kamala Harris as president and vice president. vakagona kucertifya Joe Biden naKamala Harris sapresident navice president. So I would say that the anchors that were dropped was the certification. Togona kuti maenka akadonhedzwa ndiyo yaiva certification. Now, let's look at for how long are these anchors going to hold the ship? Ngatichitarisai kuti ko maenka aya achabata chikepe kwenguva yakareba sei. In the literal, we already read it up until verse 40. Muliteral tatozviverenga kusvikira paverse 40. But if we are saying that these anchors were dropped in the year 2021, Asi kana tiri kuti maenka aya akadonhedzwa mugore ra2021, and as I'm suggesting, it is the anchors. sezvandiri kusagesta ndo maenka. Sorry, it is the certification of Joe Biden. Ndiko kucertifyiwa kwakaitwa Joe Biden. What then could mean that in verse 40 it says, and then they took up the anchors and went to the shore? Saka verse 41 inorevei pavanoti vakazotora maenka vakaenda kumashores.
It means these zvinoreva anchors or this president that was certified at some point has to go out. zvinoreva kuti president uyu akasetifaiwa pane imwe nguva anofanira kuzobuda. So I would say that it's January of 2025. Saka ndobva ndati iJanuary 2025. So this was my third witness for shipwreck being 2025. Ndoyanga iri third witness yangu yeshipwreck ichinge iri 2025. Give me a second. Yeah, for time, we won't be able to talk about other prophetic lines. Nekuda kwenguva tichagona kutaura mamwe prophetic lines where a democratic presidency was prophesied to return in 2021. Democratic presidents akasetifaiwa kudzoka 2021. I will refer you to go back and study the Third Diadochi War. Ndinokuti endai muno starta Diadochi War rechitatu. As Elder Tess presented it in the International Camp Meeting of 2019. Se Elder Tess pavakataura mucamp meeting iri international ya 2019. In that line, we have a clear symbol that Antigonus comes back in 2021. Paine symbol iri clear kuti Antigonus anodzoka 2021. In summary, Mukupendera, the primary application of these anchors application iri primary yema-anchor aya is that they are a democratic presidency. ndeyekuti ipresidency yedemocracy. This you can understand only using the structure. Izvi unogona kungozvinzwisisa chete kana uchingoshandisa structure. Yet, God gives us more evidence. Asi zvinotipa evidence imwe yakawanda. I'm going to be reading from number 10, quote number 10. Ndichaverenga kubva kuquote yechi-10. I looked in the Strong Concordance for the word anchor. Ndakaverenga kuconcordance re-Strongs ndichitsvaga vara And it comes from the anchor. word, I'm just going to put the number, G45. Inobva kuvara runonzi G45. That essentially means crooked. Rinongoreva iro kuti Do you have it? It says from the same as G43. rinobva pa G43. Okay. So it says that it means crooked, and it comes from the word G43. Rinoreva kuti crooked. Rinobva pavara runonzi G43. That basically means bend. Rinoreva kuti kubhendesa. When it says akos, a bend, ache, an arm, bend. Kubhenda kana arm kana curve. Kubhendesa kwatinoita zvinhu. Perfect. So I went on to look for the word Biden. Ndakazotsvagawo vara rekuti Biden. I will later share all of my notes so everyone can read it by their own time. Ndichazosheya manotsi angu kuti vanhu vagozviverengera munguva yavo vega. But for time, I will go directly to the point. Nekuda kwenguva ndichangonanga nyaya. Biden comes from a very old word that I don't even know how to pronounce, beg. Biden rinobva kuvara rekare kare randisingagoni kupronounza rinonzi beg. I looked for this word beg in Wikipedia. Ndakazvitarisa muWikipedia vara iroro rekuti beg. And it basically means bend.
Inongorevawo zvakare It's kuti right there. It says bend. kubhendesa. So this study is not about name meanings. Chidzidzo ichi hachizi chekuzvinorehwa nemazita bedzi. The story is about a structure that tells you that the ship was about to crash in 2021. Iri kutiudza nemastructure anotiudza kuti chikepe chobva choda kupwanyika muna 2021. But the institution delayed its fall with a democratic presidency. Asi institution yakanonotsa kudonha kwepresidency yacho yedemocracy. Then the meaning of anchors being the same as Biden is just a nice confirmation. Anchor ichireva zvakafanana Biden ingoriwo confirmation yakangonakawo. Bend. Good. So now we enter into the realm of unfulfilled prophecy. Zvinotava kuchipinda munyaya yezviprofita zvisati zvazadziswa. From now on, we're going to be talking about Acts 27:30. Takutaura Acts 27 Actually, 30 to 32. ndima ya30 kusvika ya32. I will read it. Tichazviverenga. And as the shipmen were about to flee out of the ship, when they had let down the boat into the sea under color, as though they would have cast anchors out of the foreship, Paul said to the centurion and to the soldiers, "Except these abide in the ship, ye cannot be saved." The soldiers cut off the ropes of the boat and let her fall off. Apo vaityaira zvikepe vakanga vakuda kutiza vachibva muchikepe. Apo vakanga vadzikisa mabhoti avo muchikepe. 30 to 32, which is quote 13. Kuverenga ndima ya30 kusvika 32. 3 verses. Apo varume vemaship vakanga vakuda kutiza kubva muchikepe. Apo vakanga vadzikisa mabhoti vachiisa munyanza muzasi mekala. Vakakandira maenka eforeship. Paul akataurira centurion akati kumasoja, kunze kwokuti vanhu ava varamba vari muchikepe havagoni kuponeseka. Then masoja vakacheka tambo dzemabhoti aya vakaita kuti adonhere pasi. I stopped at 32. Tomira pa32. Okay. So I was really puzzled by verse 30. It took me a long time to understand what was happening. Verse 30 yakanditorera nguva kunzwisisa chii chachiri kuita. But to summarize it, we're going to read a quote from Acts of the Apostles. But tichaverenga kubva kuna Acts of the Apostles quotation. It's quote 16 for translators. And it says, "At break of day, the outlines of the stormy coast were dimly visible, but no familiar landmark could be seen. So gloomy was the outlook that the hidden sailors, losing all courage, were about to flee out of the ship, and feigning to make preparations for casting anchors out of the foreship, they had already let down the lifeboat. When Paul, perceiving their base design, said to the centurion and the soldiers, 'Except this abide in the ship, ye cannot be saved,' the soldiers immediately cut off the ropes of the boat and let her fall off into the sea." Zuva parakanga raakutanga pamacosts enyanza yakanga ine mhepo kusati kwakunyatsokuonekera. Hapana malandmarks akanyatsokuonekera aionekwa. Kwakanga kwakati zvii kusviba. Outlook yakanga iri yevahidden masailors vakanga vakuluza courage. Vakanga vakuda kutiza chikepe
vachigadzirira kukandira ma-anchors kuti vamabudise mu4ship. Vakanga vatodzikisa nechekare ma-lifeboat apo Paul akaona kuti izvozvo akataurira centurion nemasojas kuti kunze kwekuti vanhu So vagara we now muchikepe have havagoni kuponeseka. to Masojas decide vakacheka whether tambo verse 30 ipapo is ipapo part of mabhoti akadondera the year muchikepe. 2021 or later. Tinoziva kuti verse 30 inogona kuuya before 2021 kana kuti kumberi kwa2021 here. I would like us to pay attention to some details. Ndoda kuti tipay attention kune mamwe ma-details. If we read the end of verse 29, Tikaverenga kwekupedzisira kwaverse 29, after they cast the 4 anchors, it says, and wished for the day. tapedza kukandira ma-anchor tikashuvira zuva. So what is the day? Saka day chii? So if this is where they cast the 4 anchors, Apa ndo pavanokanda ma-anchor avo mana, and it's from this point on that they're going to wish for the day, ndo apa vanoshuvira zuva. the day is simply the period of waiting. Day ndiro nguva yekumirira. By the way, day here means daylight. They're waiting for light. Vanomirira kuti kunze kuchene. So let's pay attention to the first line of the quote we just read. Tikapay attention kuline rekutanga requotation yatabva kuverenga. She says, at break of day, the outlines of the stormy coast were dimly visible. Anoti pakatanga kutanga zuva, ma-outlines ema-landmarks aisanyatsokuoneka. So she knows that verse 30 didn't take place right after the anchors. Saka anoziva kuti verse 30 haina kuitika ipapo ma-anchor achangobva kukandwa. The sailors, they waited for the day. Vaifamba munyanza vakamirira zuva. But a very specific period of the day. Asi vane specific period yezuva iri yaiva And then why vakamirira. calls it the break of day. Illinois anoiti break of the day. This is the moment when they're trying to flee. Ndo apo vakazama kutiza. And let's understand flee with its proper context. Ngatinzwisisei kutiza necontext yacho chaiyo. Flee means that everyone dies. Flee zvinoreva kuti munhu wese anofa. Let's read the next quote, 17. Tikaverenga quote inotevera, quote 17. They're very similar. The one was Acts of the Apostles, and this is Life of Paul. Iri kubva kuLife Sketches of Paul 267. At last, through rain and tempest, the great light fell upon their haggard and ghastly faces. The outlines of the stormy coast could be dimly seen. This part is all the same. You can read till there. Pekupedzesera, mukuburikidza nekunaya netempest yaiva iri grey yakadonhera pavari pauso hwavo. And somewhere outlines around the estormy half of the coast paragraph, it says, akanga pretending akutanga that they could do kuonekera. something. You find it? Vachinyepedzera kunge vaiita chimwe chinhu. That they could do something to secure the safety of the ship. They're lying. Vainyepedzera kuti vane chimwe chinhu chavaigona kuita kusecure safety yechikepe ichi. In Acts 27, that thing is that they pretended to drop other anchors. MuActs 27 vakanyepedzera kunge vari kudonhedza mamwe ma-anchor.
Sorry, I made a mistake. I put day here and this is night. This is the time that they waited. Then from verse 30 onward, it would be the day that they were waiting for. Saka pavanga vakamira usiku, asi kubva vhesi 30 zvichienda mberi ndopanotangirawo zuva. So a graphical idea of what is going on is the following. Zviri kuitika ndezvinotevera. If this is the ship, Kana ichi chiri chikepe, these are the 4 anchors that are dropped. aya ndo ma4 anchors anodonhedzwa. And this is where the shipmen were. Ava vanhu vemuship ndo They did pavaiva. that in 29. Ndo zvavakaita mu29. But Ellen White says that at break of day, at the very beginning of the day, they went to the front of the ship. Ellen White anoti pakazotanga zuva vakaenda kumberi kwechikepe. And they never say how many anchors are in the front of the ship. The Bible doesn't say. Hatiudzwi hedu kuti kune maenka mangani kumberi kweship. Bible harina kutiudza. But parabolically, we know that if one side has 4, the other side has 4. Just by parable teaching. Nekungotarisa hedu parable teaching toziva kuti kana rimwe side riine 4, rimwe divi riine 4. So I would say that the front of the ship has also 4 anchors. Saka ndichati kufront kweship zvakare kune maenka mana. But what the parable wants to emphasize, this is my suggestion, Saka zvoda kuemphasizwa neparable iyi suggestion yangu. is that those 4 anchors of the front, they're never dropped, never cast. Kuti maenka aya mana ekumberi haanombobvira adonhedzwa. But before we deal with that, let's deal with the sailors. Ngatimbodhilai nevaiva masailors. Something incredible happened to the sailors. Pane chakaitika chaishamisa chakaitika kumasailors. They have been, up until this point, the bravest sailors of all time. Kusvika panguva iyi ndo vakanga vari vaisaila vanga vari brave kunguva dzese For you that dzakapfuura. have read Life of Paul, Ellen White says that this was a good ship. Kuti ukaverenga muLife Sketches of Paul, Ellen White anoti ichi chikepe chachiri chikepe chakanaka. I want to suggest that we cannot separate the ship from the shipmen, the Umwe sailors. anosuggesta kuti hatigoni kuseparata chikepe kubva kune vanhu vari kufamba vari muchikepe chacho. That's why Ellen White says in Acts of the Apostles, Ndosaka Ellen White muActs of the Apostles achiti the phrase is losing all courage. vachirasikirwa necourage yavo yese yavanga It inayo. means that they were courageous Zvinoreva kuti sailors, vakanga vari masailors vane courage, but they lost all courage. asi vakarasikirwa necourage yavo yese. This parable do not differentiate between Democrats and Republicans. Parable iri haripatsanuri pakati pemademocrats nemarepublicans. This parable just says that from Parable. 1798 till this point, Rinongoti kubva pana 1798 kusvikira panguva iyi, these people are courageous sailors. vanhu vari kufamba muchikepe, vanhu vane But courage something yakawanda. happened to the sailors that night that they waited for the day. Asi pane They wished for the chinoitika kune vari kufamba munyanza usiku uhwoyo pavaishuvira kuti zuva ritange. I know we have other lines that already shows us how Republicans are being so bad from some years back. Ndoziva kuti mamwe malines ari kutiratidza kuti marepublicans vanga vakaipa sei kubva makore apfuura akawanda. It's been decades of history where Republicans are really trying to
take this country to a wrong place. Amakore akawanda enhoroondo maRepublicans vakuzama kuunza nyika iyi panzvimbo isiri iyo. But not this parable. Asi yeyo parable. They're probably not the wisest sailors, Vakatora masailors anga vakangwara but vacho. they're certainly courageous. Pamwe vanga vaine courage. But in this period, they lost all courage. Asi nguva iyi vakarasikirwa necourage yavo yese. Later, we will talk about who the sailors represent. Patichazotaura kuti masailors vanomiririra ani. I already provided a hint. The sailors are the ones who drop the anchors. Ndatopa hint yekuti vari kusaila ndo vaya vanodonhedza maenga. Okay. Give me a second. Now we need to decide. Now that I have at least separated the time from verse 29 to 30, ndaseparata nguva kubva pavhesi 29 kusvika pavhesi 30. because 29 is the period that they cast the anchors and waited for the day. Nekuti 29 ndo nguva apo vanokanda maenga vomirira kuti zuva ritange. Whatever that day means. Zvisinei nekuti zuva iri zvinorevei. We now need to know what the phrase cast anchors mean. Takufana kuziva kuti vara rekuti vakakanda maenga rinorevei. Because this phrase is going to be used both in 29 and 30. Nekuti vara iri richataurwa muvhesi 29 nemu30. So I want to suggest that it means something specifically. Ndoda kusuggesta kuti chinhu chiri specific. If we let the parable to guide us, Tikaita kuti parable ititungamirire. and if you, sorry, I think I'm without battery in this phone, in this headphone. I'm just gonna change quickly. Sorry. Ndichanguchinja maheadphones angu. This one over here. Also, as a reminder, Pedro, you have 12 minutes left. 12. What did you say? Sorry. You have 12 minutes left. Perfect. Okay, I will continue. We'll stop in 10 minutes. So let's look at the phrase cast anchors. Ngatitarisei vara rekuti vakakandira maenga kana kuti cast anchors zviri kurevei. What I suggested is that in verse 29, the casting of the anchors Zvandasugesta ndezvekuti muvhesi 29 kukandwa kunoita maenga is the certification. ndiyo certification. It is what they do right after they could have crashed to the rocks. Ndo zvavanoita experience yavainayo vachangopedza apo pavakanga vakuda kupwanyikira kuenda mumatombo. This has to be certification as well. Naizvozvo iyo inofanira kunge iri certification zvakare. But there's a difference. Asi pane musiyano. Verse 29 says, they cast 4 anchors out of the stern. Vanoti vanokandira maenga mana kubuda muchikepe. But verse 30 says that they pretended to cast anchors. Asi verse 30 inoti vakanyepedzera kukandira maenga. They never cast those anchors. Havana kumbobvira vakanda maenga iwayo. They cast something different instead. Vakakanda zvimwe zvinhu zviri different. That is called the lifeboat.
vakakanda malifeboats instead. the boat. Zvikepe. Yeah. Perfect. So I want to suggest that verse 30, it's talking about another certification. Ndataura kuti verse 30 iri kutaurawo imwe certification. And I have already suggested that certification of, it has to be a certification of a democratic president. Inofanira kunge iri certification yepresident ari democratic. First time around, it was Biden. Pekutanga anga ari Biden. The second time, it's going to be Kamala. Echipiri anenge ari Kamala. So now we will read a quote. Takuverenga quotation. It is quote number 23. Quotation yechi I actually 23. repeated this quote. It's 22 as well. Sorry about that. Quotation 22. It's the same. This is going to be about the name Kamala. Izvi takutaura nezvezita raKamala. A friend of mine sent me this quote. Shamwari yangu akanditumira quotation iyi. It is from a book that Kamala Harris wrote in 2018. Kubva mubhuku rakanyorwa naKamala Harris muna 2018. And she says, Anoti, my first name is pronounced Kamala, like the punctuation mark. It means lotus flower, which is a symbol of significance in Indian culture. A lotus flower grows underwater, its flowers rising above the surface, while its roots are planted firmly in the river bottom. zita rangu rekutanga rinonzi Kamala. Rinotaurwa riine punctuation. Izita rinorepresenta lotus flower nezvimwe zvataurwa. Rinokura pazasi pemvura. Iruva rinosumuka pamusoro pesafesi. Midzi yakadyarwa yakasimba pazasi perwizi. So I would like that the picture of a lotus flower Tikatarisa isusu picture yelotus flower. and also the emphasis that Kamala is given to the meaning. Zvakare emphasis Kamala yaaripa kumeaning iyi. She doesn't really focus on, the flower that is above the surface. Haanyanyi kufokasa paflower riri pamusoro pesafesi. She just supposed that with, and she says, while its roots are planted firmly in the river bottom. Anosimbisa pati yekuti midzi yacho inenge yakadzikwa yakasimba pazasi perwizi. So I would like to suggest that this is also a symbology for anchor. Ndoda kusuggesta kuti isymbology yeanchor. Meaning that the first anchors were Biden certification, and the second set of anchors are Kamala's. Zvoreva kuti certification yekutanga ndeyaBiden, yechipiri ndeyaKamala. Yet she wouldn't be certified because those anchors were never dropped. Asi haazocertifyiwi nekuti maanchors aya haana kuzombodonhedzwa. So I think it's a good point to stop here. Apa inguva yakanaka kumira pano. I'm not sure if we're praying after or we can just stop. Togona kungomira here kana tonamata. Just waiting for instructions. If you close with prayer, Pedro. Oh, okay. Let's have a quick prayer. Thank you, dear God, for the opportunity for studying. Mwari tinokutendai nemukana wekudzidza.
Please continue blessing us with your light. Tokumbira kuti murambe muchitikomborerawo nechiedza chenyu. May we arrive together to the conclusion that you want us to arrive. Dai taingasvika paconclusion pamwe chete iyo conclusion yamunoda kuti tisvike. May those not be mine, but yours. Dai zvisingava zvangu asi In the name of zvive Jesus, amen. zita raJesu, amen. Before we close, Pedro, Yes. you have 5 minutes left. Could you give a quick 5-minute summary of what you've taught so far, the key points for us, so that we can prepare for the second study that you're going to do? Yeah, thank you for I know that. I know you've already prayed, but if you could just review for us the main highlights of what you want us to understand. Perfect. I will do. Pedro asati So, ainge achatipa summary. do you want to say that, chii chaarikuda kuti Shime? tinzwisise. Achatipa summary yekuti chii chaizvo chaada kuti tinzwisise pane chidzidzo chake chaatipa. Achatipa summary yema main points ake. What I want us to take from this first study Zvandoda kuti titore kubva pachidzidzo chekutanga is ichi. that we have the sheep representing the US institution Tine ship inomiririra institution going yeAmerica towards its shipwreck. ichienda ku shipwreck yayo yega. But before shipwreck will happen, Asi shipwreck isati yaitika, they're first going to be, their first will almost suffer shipwreck before the actual island, vanotanga kusafa shipwreck vasati vanyatsokutosvika paisland iyoyo. which is 2021. Inova ye 2021. They cast anchors, Vanokanda maenga essentially stopping the ship from crashing. vachimisa chikepe kuti chisapwanyika. I'm suggesting that it is a prophecy about a democratic presidency return. Ndikusagesta kuti prophecy yekudzoka kwepresidency yemudemocrat. A democratic president that will last only 4 years. President wedemocracy anongolasta kwemakore. That would then finally go to shipwreck. Asi anozosvika pakupwanyika kwechikepe. And that shipwreck is represented by the return of Trump. Chikepe kupwanyika kwacho ichi kunomiririrwa nekudzoka kwaTrump. I have suggested that there's at least 3 witnesses for pointing the shipwreck for placing the shipwreck in 2025. Ndasagesta kuti pane mawitness matatu ekuisa shipwreck iyi muna 2025. Something about 2021 make the institution calculate how far is the end. Chimwe chinhu cheinstitution chinoita kuti tigone kucalculate kuti magumo ari kure zvakadii. Those are the events of January 2021. Ndozviitiko zvaJanuary 2021. The agitation of the Sunday law. Agitation yeSunday law. And that is the element of time. Iyi ndiyo element yenguva. I also wanted to see, wanted all of us to see Ndachida kuti tese zvakare tione that the Bible is providing us a rate of, or basically a velocity of the ship. kuti Bible rikutipa kufamba, speed yekufamba kwechikepe. Being represented by 5 fathoms. Zvichimiririrwa nemafathom 5. I just realized that I missed a very important point. Ndatoona kuti ndasiyirira pfungwa yakakosha chaizvo. I didn't say that 5 fathoms are 360 inches. Ndina kutaura kuti mafathom 5 akaenzana nemainch 360. The number 360, Number 360 we're going to use it as a symbol for a year. tichaishandisa sesymbol yegore. Therefore, the ship is approaching the island
5 fathoms per measurement. Saka chikepe chiri kuapproacha 5 fathoms per measurement. Pagore 5 And the fathoms. calculation takes us to 2025. Calculation inotisvitsa mugore 2025. And just to finalize, Kungofinaliza. I wanted us to see that those anchors represent, the first anchors represent Biden, and the second ones represent Kamala. Nada kuti tione kuti maenka ekutanga mana anorepresenta Biden. Mamwe macho ekupedzisira We're going to anorepresenta expand in Kamala. verse 30 and what those Kamala anchors mean. Ticha expanda mu verse 30 uye kuti maenka aKamala aya ari kumborevei. Thank you. Kuita basa.